Since the birthday month yase Wicknell vapa mai chisamba Fortuna guys mota uono chayo aiwa mai vazere kutenda uko ana wonde azvikumbirira mota kati se Wicknell ndokumbira mota iyo ye red kuitira kuti pande ndichita drive yemapedze zvese zvifambe zvakanaka uko se Wicknell zvakare vakapa ma dancers aja praiser ma acquire pamwechete namukudza junior akabva angopiwawo yake mota ye school run mukomana ndokupiwa 20,000 US dollars ekuti spoilawo pa Christmas apa Jakata akazowana kamugove wake munhu anga atotembera asati awana mugove kubva 1990 kovedu tatiri zvanaka paya uko Moses Chunga na Charles Mabika nevamwe vakadaro vese vapiwa mota asifadzai mahere azouya akataura kuti hadzisi mari dzenyika here idzi achibva ngonzi tsve panzvimbo yake. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pambacho totaura tisina kumorekisana chiko chakadaro chinenge ngozi ndiregerewo guys. So takatoona kuti dza Wicknell idzi dzinoramba dzichitika day in day out tikabva tati aiwa rikatimbomirira tione kuti zvichaguma nei asi mugumo wacho watifadza zvikuru guys. Mai Chisamba has always been the entertainer kubva tiri vana vadiki up till this day. Vane wisdom yakakura zvikuru uye she is the opera of Zimbabwe. So se Wicknell kungoti vanonyora kachirungu chakawanda guys. Pambacho nombofunga kuti AI generated here pari mukomana anenge ane intelligence toti chiko okay kana kuti ana PA anoziva zvechirungu zvinhu zvacho. So that Ivo is celebrating wisdom and humility. As the curtain falls on my birthday month, it will be highly remiss for me not to honor a truly remarkable woman who continues to inspire generations with her wisdom, humility, and kindness. You have been a guiding light for Zimbabwe, touching countless lives through your iconic television programs, which remain a source of rich knowledge, unity, and hope. Growing up, I often watched your shows on ZBC TV with my mother, who adored you dearly. While I didn't always understand the depth of your discussions, I admired your smart dressing, neatly combed short hair, and the calm way you treated every guest on your show. These qualities remind me so much of my own mother, a woman I love deeply and miss every single day. Mutiri kuziva here guys vadiwa vateereri tinokuchingamizai muchirongwa imi kantente zvakarongeka kani imi paiva parara kama kasonguma ndikaiti chiku kaka kaimbe mumacomments umu ndiye ndakateerera. You are a national treasure, a mother to the nation, and a fountain of wisdom. Your passion for promoting Ubuntu and preserving tsika nemagariro evanhu vatema remain unmatched. Every episode of your show brings people together, allowing different opinions to be shared, while you skillfully guide them to a common understanding. Phrases like maonero avo vaomberere maoko ende chiringa zuva chedu chabva chatsvuka chikakwata remain engraved in the hearts of millions of Zimbabweans, including myself. Ndabva ndasmaila guys chero pakutaura kwangu zvakukwaka aiwa vadiwa vateereri maonero avo ipapo unenge wataura dondo wamhanya bani waibva wangonzi aiwa maonero avo kobva kwanzi aiwa chipai mashoko enyu ekumikidzo nekuvharira chirongwa chedu nekuti chiringa zuva chedu chakwata chikatsvuka. She actually deserves this scam. Of all the people that got cars, I feel like she deserved this one. Hanzi Toyota Fortuna 2.4 4x4 automatic, fully paid and ready for collection. It is only befitting that I show my gratitude in a small way that reflects your big impact as the exceptional woman you truly are. So mama vabva vanzi vaende zvavo kunotora mota yavo. Yes, thank you for honoring Mai Chisamba. Apa se Wicknell Magonesa Stereke. She's our national treasure for real. Mai Chisamba, we love you so much. Congratulations to you. Say may God continue to bless you and give you more money and more blessings. Wonderful. She is a selfless icon. Tinovatenda zvikuru tichitenda zvakare yes nase Wicknell. So vatendwa hapana munhu ambopikisa nekuti Mai Chisamba is one of the most deserving people. Pane pakambopuwa daisy paya vanhu vakati yowe aiwa guys pane vamwe vaunoona kuti chiregai. Alright, so guys
kumasuro kokwava kwambopiwa vana Mr Wilson Manatsa, vana Dhani Marandure vakapiwawo mota. Then last Saturday apa pakaitika Harare shutdown concert HICC, vakaendawo vana seWikner pamwe chete nana Scott, uko kukanakidza kukaputika, vanhu vakafara. And seWikner vakategenyedza zviya zvokuti vakasvika palevel rekuti aiwa ndofanira kuitira something vanhu vanotamba naJapreza uye Japreza wacho. So mukomana akabva angonzi this is one of the phenomenal performances. However, Japreza stood out with his world class performance and a live band that was nothing short of spectacular. So pane female dancers anga very energetic and they left seWikner in awe. Away. Imigan Chirungu in awe. Their smiles, elegant attires, and electric energy kept me on my feet the whole time. They danced for a good 3 hours. seWikner vakatopisa mafuta, and for that zvinotodeserve mari yekujimu chaiko. Vana sei vanenge vachida kunona Virgin Active kufly in South Africa kuti vapinde Virgin Active vodzokera kuZimbabwe. So vari kuti jimu yavakapinda usiku ihwohwo aiwa yanga yakakurisisa. Saka vati ivo vari kuda kupawo chipo kuvasikana. Ndobva vati these young men are a shining example that talent coupled with dedication can truly set you apart. Chirungu chakawandisa kana regaini kuti gaga. So congratulations to 4 female dancers who gave their all. Vachibva vanzi manyai kuna baba Chipaga munotora Toyota Acquire dzenyu. Then kuna Japreza, I know mune latest Mercedes S500 but munodeserve imwe Acquire for Mukudze Junior School Run, because exceptional vision and mentorship to these young girls is beyond explanation. They deserve to be celebrated, and you as well. So imimi chimanyai kuna baba Chipaga uko mondotora $20,000 cash and treat yourself kuma festive goodies. This is just to encourage everyone kuti kushanda nesimba kunobhadhara. Guys, so nyaya yanga yavepo apa manje yanga iri yekuti kwavakomana vairidza magitare vachitekenya kwavanawo here kumbopuwawo zviakwayawo kana something, but unotanga uchabatikana nazvo then wotozozviignora, then wotozoona kutoti guys mari yakawandisa apa. Zvakaoma. Unotozongobatsira kutenda kune vari kupiwa vacho kuti vedweka maita basa. Tuasha twako unotoona kuti hatukwanisi kuchinja anything. Congratulations to the dancers. If you are fair and your money is a non-partisan, surely you should reward the whole band, because it is the best in them. Unless it's partisan and prejudice based, that's Gaffer's home ground. You should attend one of the vigilant shows as well. So hatimbo understand criteria inoshandiswa apa. Munhu anongoita zvaanoda. But when you gave Mechanic Manyeruke, Moses Chunga, Charles Mabika, Maita Ramba, Leonard Jakata na Japreza, of course, Nebendi, whatever the reason, I knew it was pure. So happy for Stimela. Akatamba vedwe kusvika chiuno chapisa chiregai azombomanya ari muAcquire yake. Zvinonakidza sei kunze tiri kusangana kwakati iwobva watozopinda uchimanya nekamota kako, dei mwakapiwa imwe blue, mwakapiwa white, mwakapiwa yegreen, zvichingoenda zvakadaro kutoka kana masvika moto zikamwati aiwa timu rapindira. Guys, zvinodadisa izvi. Pane vari kuti vedweka, you are a beacon of hope and a shining example of determination and hard work. You are unwavering commitment to your goals and unrelenting passion for excellence are a true inspiration to all of the people Nevamwe vari kuda kuuya nechirungu chihombe tatibodo chaseWikner chakatikwanira ngatimbotatarikai napo. So when you're aspiring to be a billionaire, your birthday is never celebrated in a single day, but the entire month. So in I have a privilege to continue celebrating my birthday in ways that truly matter. So kurukunze pane maestro of Zimbabwean football who made history with his trailblazing debut in Belgium, akabva aenda kuglamour and style to that. He brought glamour and style to Dynamo's football club, Glamour Boys. As a young boy watching him play, was nothing short of mesmerizing. His creativity, vision, technical skill were in a league of their own. Chunga didn't just play football, he redefined it.
and his legacy is worth an appropriate recognition. Then tadaro zvakare tozoenda ku the voice of Zimbabwe's football, and it is in a class of its own. His unmatched commentary and encyclopedic knowledge of the sport has made him a living legend. CNN commentary turned even the simplest match into a grand spectacle. You should literally watch a football game, yet listening to his commentary on radio too was like the game. And akaita sport kuti ive vibrant, and vanhu vese vakabva vafarira mukomana Charles CNN Mabika manyaya kuna Faramatsi. Mundopuwa ma 4x4 yenyu akatobhadharwa kare $151,000 well spent pavakomana. So guys, my football lovers, takabva tangomanya kuterese tikati aiwa, congratulations guys, ndokugovera mnaka zvakanaka uku, tinotenda zvachose matitira basa rakanaka. So fadzai mahere manje havana kufara nezvese zviri kuitika mastreets, because November kubva achitanga up to present seweeknewo vari kungomwaya magifts, mukomanawo zvakati akabva ngotiwo vedu mugove wangu musaukangamwa, achibva ngonzi hoyo mugove wako takakunzwa. Kubva seweeknewo vari mwana mudiki, mukomana aiimba nemabhandi ake 4-4 achikumbira mugove wake, kusvika seweeknewo vakura vakatoona kutoti madzibaba nemama-ancestor kumasoro kumukomana havana kumupa mugove, bheta vamuitire zvakanaka, ndokubva vangomuti hoyo mugove ndokubva apiwawo mota. So Fadza ari kuti hazvisi zvanyanya here kuti zvoni makutora mari inofanira kuva ichidevelopawo nyika makupanana mota, dei magonawo mambofokasa pazvinhu zvakakosha. Don't major in minors of giving each other luxury cars. Why don't you focus on something of much value? So haana kukanganisa kubvunza Fadzai, but kungoti mari yacho kana isiri yako hauna chero remuromo, kwako kungotarisa wofira mukati. So seweeknewo vakabva vangoresponda vakanyora zvakare chirungu chikuru, asi isusu tichangochiti gagaga nepatinokwanisa napo. So vari kuti your remarks sadly reflect a fundamental misunderstanding of the law of donations and the very democracy you claim to uphold. As a legal professional, you should know better that the right to donate is mine and mine alone to exercise, unfettered without requiring anyone's validation, including yourself. My donation to this exceptional artist was a personal gesture of gratitude for their profound impact on my life and countless other people. To diminish their acceptance of this heartfelt gift as desperate is not only disrespectful, but also demeans their legacy as icons of Zimbabwe's cultural and musical history. So musikana angati haiwawo muri desperate, imi munongopuwa madii maramba zvimagifts zvake izvi zvisina musoro, imi muchiziva kuti imari yeropa. So ndo zviri kutaurwa nemukomana akati ini ndinoita zvandinoda nemari yangu, ende democracy yacho ndeyekuti vanhu vari allowed kutora magifts if they want to. What is the most troubling, Madam Advocate, is your apparent belief that any act of generosity can that does not fit into your scripted myopic political narrative must be discredited. To describe my donation as petty not only belittles me but also the innocent recipients who accepted them in good faith. This is not about politics, asi kungotarisa nekuona those who shaped Zimbabwe's heritage, religion, culture and musical heritage. Your bitterness speaks about more to your frustrations with consistent political and electoral losses to ZANU-PF than to any genuine principle of fairness or justice. So, ini ndakapa 200 vehicles to my church only this year and committed more than 10 million to philanthropic causes. There is nothing wayward about this particular donation, and your criticism clearly stems from the embarrassment of seeing brilliant artists graciously accepting my gifts that affirms their value and legacy. Wikine ruri kureva hake chokwadi kuti in as much as yes my hospitals and all are failing, hatisi kuramba, they are failing, titori nehama dzedu dziri kufa, but tiri kutiwo kune mamwe ma-departments anenge arts and culture, those people are not recognized at all. Ma-artists ekune dzimwe nyika vari
top billing ukatoenda Hollywood ndo vanhu kudarika vamwe vanhu vese citizens mamwe emunyika. So tiri kungoti susu yes they need to be valued, but kungoti nyaya iripo ndeyekuti ikonomi yacho yakadhakwa ende zvinhu hazvina kunyatsomira mushe. So ndosaka tachiti timbofokasa zvishoma panyaya dzemedicine idzo tisati taenda kundopanana magifti. Asi seweekend vari kuti iwe ndikangoona kuti misisi vangu Tsikombi ine hasha mapindira ndinobva ndafara ndichiziva kuti zvarwadza. Obviously sema-shadow cabinet minister there's nothing sensible to discuss during your sessions besides kuno mafureziti. Then mapedza mumwe oti mamona here weekend zvaita nhasi president wenyu wati gore randinotonga windomuisa before a firing squad then mese moomberera maoko. What write that down is one of our cabinet resolutions today. Chinenge chichitora nzvimbo mumacabinet minutes umwe evashapu hapatorina me muchitotora nevashapu movhura exercise book monyora. Aiwa guys munondipasa manyemwe nezvamuri kuita. So ndo zviri kuitika izvo baba mekaniki. Ko ndiani akasara guys, ndiani akasara tisati tavhara nyaya yedu. Kozouyawo vamwe vachasvika pakurombeswa nezvinhu zvisina basa rose. Ana Chibhebhi Honde azvikumbirirawo akati vedwe inini seweekend ndandichikumbirawo mota pandinoita drive yangu ndichienda kundopa mapads panoitika problem nekuti hatina mota yatogona kuti tifambe kunosvika kwatiri kuenda. Padambudziko riripo nderekuti abva atongoisa nepicture yacho. Seweekend ini ndati ndiite zvokukupai picture yemota yandiri kunida. Iyi inosvika kwese kwandoda kuenda kumamisha. Petting the girl child iyi inopedza masports. Ndiyo challenge yoga yatinayo pakuita mabasa aya. Chero mangwana I'm ready kundotora. 2025 we have lots of work to do. Saka mota yangu ndakuida manje. 2025 we are leaving no child behind. Saka ndo mashoko ana aya atona kuti mwana asingachemi anofira mbereko. Mwana asingafiri mbereko anodi anochema ameno ikoko katikati zvetsimo zvaramba. But ari kuti seweekend ndakudawo mota yangu ndifambe ndichinoita basa iri. Asi vanhu vari kuti aiwa ana hazviitwi sekudaro. Musakangamwe pane mukomana akatozomboishaya kalevhuzi ati kwemi makutanga nebhebhi redumbu renyika seizve ini ndiri pano ndichiridza mangoma. Fantan is not fantan without levels. Asi motanga kupa levels, motanga kupa fantan, mopa bhebhi rafantan, mopa mai vafantan mota ini ndiri pano. Asi zvakatozomushaisa mota nenguva yaaidawo. So vanhu vari kuti aiwa ana mbinga hadzidi noise. Iwe unongono pamapedza ako uri muchinyararire uchingotambira uko. Asi vamwe ndo vari kuti wagona musikana because maybe you are still a very small socialite. Asati anyatso recognizwa zvine simba uye uri kutoita basa rinodadisa. Saka kuzvikumbirira kwakanaka chero vakakutuka asi vanenge vakuziva kuti une zvauri kuita. Hapana akakuti donate mapedzi wangu kana zvichirema siya. Don't think kuti kudonata mapedzi is passport yekupiwa mota. Kumbira zvakanaka mota. Ita zvaunogona uye zvinoenderana nemaresources ako. Not attention seeking. Ndo mashoko vamwe vari kukumbira kuti svikawo vedu kuno kubocha muzvikoro vana vari kushandisa mashizha namatishu kwete matishu manewspaper kana awanikwawo mumazuva acho kana kutodambura mapeji amabhuku. Mukoma vanobatsira kune vazhinji vakakumbira vakapedzisira vakutukwa nekunyimwa. Kubatsira vanobatsira but havade kukumbirwa. Ndimo boys uyo ari kuti mukoma vanokubatsira chaizvo asi rega kuzvikumbirira. Ana apindura moboys akati ini ndiri kuda kuti ndikamira kufema munditakure kunondisiya kudestination ndo zvega zvamuri kufanira kundiitira. Zvimwe zvese izvi regai ndiimanye nenzira yangu. Rangarirayo mwana uyu seweekend awane kufamba zvakanaka. She is helping our girl child. It is high time this girl ambofandiwawo to grow to be a very big charity organization. Imagine how many smiles she instill on total strangers. Handisi kuti seweekend
asi nyaya yako ndainzwa. Ina hangu handisi sewiki asi nyaya yako ndainzwa. Ndingakona kukutengera iyoyo yacho yauri kuda, asi ndichakuwanirawo chekuti ufambise pamwe chete ne$5 rega ndikuitirewo plan. So pane vamwe bhudhi vanonzi Reginald Nyarungwe vari kuti havagoni havo kutenga dzima 4x4 asi chinoita kuti ifambe kana iri Honda Fit ne5k pamusoro, aiwa vati vari kumuitira sekudaro. So anabva ngoti vapanane location vagowana kugadzirisana. So guys, sezvamunongoonawo izvi ana chibaby honde achema akasvika pakuwana well wisher mucomment section vazongodecide kuti aiwa ana hazvidi kuti urambokumbira zvinozoita kunge uri desperate asi takuwanira plan yeyo mota iyo. So do leave your comments on what you think, kuti mari iri kushandiswa naWikiNew ndeyani, ndeyake, ari kuiwanepi. Tese tinongoziva kuti pane mastori aripo, but at least kana asingaidyiwo oga achiidya namaartist anoti entertainer, aiwa it's time. Gore rinouya igore redu. Ini ndiri kutopowawo mota nhasi yeWikiNew Zim Gosi stage manya yakanyorwa kunzi Zim Hot Gosi dzinopisa dzinotapira. Mbuya my bench signing out. Do leave your comments. Bye bye.